Hello guys, tukutambeleni mfaro nikuzoka kwa maita pa channel yenyu inopisa popote ka hiyo tukashikuza tayo hapana pa tunaona kupema updates ni zinenge chitika ipapo. So guys, pone changu tangu kusika paneno channel maana nakukumbira please guys, just press the button subscribe. Mungu tuweze roma subscribers hapa aiwa patikono tayo channel yetu kukura zwazo tayo mruku follow and msatu the symbol na makadaro guys, tungo tutotwichi Senta mwito ziende mbele ayo guys mukutenda ile mfaro. Siku za kuimaliza tinenya zo kuposta zo kufamba nawe mkomana monde paguru anaitwa iye animozita. Mkomana ayo akabatwa kataka kanda video. Chitwa mkomana akabatwa karazana wakazuona. So guys, nyaira hapa ndikuti mkomana so manje ari mu arurap kwa mchipatara imuoni zakipataya waka mtimedi muno utaya mununga garap yasataenda kunoripa mosa dzake dai kune dzimwe nyika unana zambabwe skwana aidugara tungo batwa kwiyo zvaipapo. So guys, mkomana ari muchipatara kurapwa kudaro. So video rataya naro nasike tawene list vanhu vakauraya mkomana, list vanhu vakauraya dakupai one by one kusvika pavari kuperera. Mkomana akauraya vanhu vakawanda, atidi kuti chiinga kuti mkomana akauraya vanhu vakawanda guys. So tisati kupai list iro, make sure you do subscribe. Alright, pane video ratakaisa pamashure apo remkomana achitaura ngemunhu ari kurasika njere nene makomezi umo. Takaona kuti vanhu vazhinji vari kuzoona kuti mkomana anenge ari kurasika njere, but tisazofambira nyaya dzacho. Pane mumwewo akakwanisa kundibata ku inbox kwangu koko aitaura kuti mumwewo vanhu vakauraya nemukomana uyu aitaura ivo kuti vakafamba vakaenda kune vanozita vechivanhu vakanogadzira kuti aiwa hama yedu aingangorova zvakadaro. Munhu akaita izvi kuti afiwa achitambura amhanye mushini or something. So guys, ati ndudzo makumi kuti zvingava ndizvo zviri kuitikapo zviri kulinkana nenyaya idzodzi. Aiwa mangotiudzawo kuti chokwadere chikuitika ipapo kana kuti vanhu vakangobata nzobadza njapata hanzikona kwangu aya mukomana asistable zvake anenge ari kumhanya mushini zvekudaro. So guys, singade kuwedzeredza nyaya rege ndikupe list revanhu vakauraya mukomana muzvionere one by one. Kana ndichaita zvekuisira pascreen muzvionera kana kuti ndichango kuverengerai list revanhu vacho vese kusvika pavari kuperera. So guys, miyandokandire list pascreen penyu muzvionere kuti mondi aiwa yange afamba mairi dai akaregererwa aiwa vanhu mugare muguru vaipera mbichana. So guys, list ratotande iro. So family, aiwa ndofunga list mukuruona. List ndirori vanhu vanokwana kuita ivo 13. Alright, pane vanenge vachisinganyatsoona rege tikuedzerei mazita. Okay, number 1 mukomana akauraya Modesta Isaac. Number 2 achivauraya Jan Dube. Patenda pa number 3 achivauraya Alice Maringire. Patenda pa number 4 mukomana achivauraya Elisha Chikwavarara. Number 5 mukomana achivauraya Dudzai Muzuvawanda. Number 6 mukomana achivauraya Stacy Pulanga. Number 7 vauraya Pamela. Number 8 achibvaura Kudzai Chipangura. Ona bati pa number 9 achivauraya Tadiwa Nashe Marasika. Achivaenda pa number 10 achibvauraya Grace Zvitsva, uyo ihama yake. Okay, vaenda pa number 10 vauraya Lois Chiringaushe. Number 11 vauraya Takudzwa Kariba. Number 12 achibvauraya Tatenda Chirenje. Number 13 vauraya Tatenda Zvitsva. So guys, ndo list yandakupai. Pane vamwe vasinonyatsotarisa guys, nokumbura mungopoza munyatsoona list sezvariri. Don't forget to like, share and subscribe. So guys, ndo video takugirai muzuva ranhasi. Make sure mugara muri alert, mobile notification bell post nokupai updates ipapo. Ende hatinonoke futi hatiburitse news dzenhema. Love you all.